Vamwe voti aiwa mukomana anozopo chikona akunyanya kudhipisa, akunyanya kudzikisa gejo pane mutungamiri wenyika. Nokuti pane mubvunzo waanobvunza, anouya achibvunza achiti yes, uchemenship wakapinda but chii chakamboitwa nemutungamiri wenyika. Sanambe namashoko anotakwana upo chikono sezvamuziva kuti aiwa mutapu wenhau, notibva wasubscribe olike otin on the bell like. Anouya pendo pake kunyora achiti so Zimbabwe's biggest hospital is only one maternity theatre built in 1977. All its five biggest hospitals don't have required medical equipment. What did the Zimbabwean tyrant Emerson Mnangagwa do? Ndomubvunzo waanobvunza achiti chii chaakaita, chii chaakakomishina. Tichienda mberi anyora achiti he took millions of public dollars, inflated a tender for the so-called SADC, but manyoro akaita SADC akati SADC, SADC villas, and laundered the money through his criminal network in East Europe via Switzerland and Dubai as he did with the drugs. No villa was complete for the SADC summit. Not even one main opposition leader has spoken about this particular loot. Why? Put your answers on the back of a stamp. Tona panapa hopo chikona arikutsana vachiti aiwa yes, tona kuti nyika yeZimbabwe haina kana any maternity theatre, ingori ne one yakabhitwa in 1977, but ari kuyandibvunza kuti mutungamiri wenyika amboitei. But abva auya akatara achiti aiwa akaluta achiti pamavillas akavakiwa, aiwa tona kuti hanzi ndo pakawanikwa mukana wekunyatsokuluta mastate funds and taxpayers money. Achitaura mashoko kuti aiwa ane malinks ainawo, aiwa kunona Dubai ikokoko ndo vakaita kuti vakwanise kuluta, zvoti SADC summit yakazosara ichisvika pasina kana any villa yanganga iri complete. Mashoko ari kuexposwa na upo chikono chibududze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndakumesekishe medu musaona kusubscribe or like. Tinotinwa the bell.